Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content yakachena, content iri clean, inofanirwa kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wagara uri mugari wepanapa, ndangokutenda nekuti sei nekukurumidza kubhadhara rent. Kana uchiona mavideos epanapa usati wasubscribe, ndokumbirawo kuti usubscribe because one day uchauya ukasvika uchatadza kuona nenyaya yekuti mavideos aya anenge achinjwa setting aungoonekwa nevanhu vakasubscribe chete. Saka gara wasubscribe mahara anditika pachena. Right, panapa ndikufamba nehombe. Kuna vanovhura hombe vachidzivhara. Uyu akavhura hombe, akazarura ma1 akanyatsogara pasi akafunga mukomana akati saka ndikaenda kumba ndikanoudza madhamu nevana kuti zvinhu zvatorwa nekanzuru tinodyei, vanoti chii. Saka pakutoda plan yaita yacho ndohombe, plan yaita ndoinotyisa. Akati zviri nani ndife zvangu pane kuenda kumba ndisina staff. Ma1 saka tisatapinda munyaya iyi, ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndodziri pasi apa anditika. Kana une nyaya yaunayo yaurida kuripota ndibate futi pasame number ka. Ma1 nyaya iyi handiri kufamba nayo yaita noise kuma social media platforms, ku-X kwese people are talking about it and iri kukonzeresa. And recently we have seen Kanzuru ichizvuva vanhu, ichirova vanhu, ichiita sei, ichimbunyikidza vanhu. But apa vagadzirirwa size inokwana, size yavo. Saka tisati tanyanyotaura zvakawanda, rega tipinde muvideo clip tione kuti how far is too far pavideo clip ira. Nditika aiwa mukomana avhura hombe zvake ma1. Mukomana arara pasi pemota yekanzuru. Kanzuru da mutorera zvinhu abva arara hake pasi pemota yarira. Kanzuru da mutorera zvinhu zvake zvaanotengesa izvo. Saka yabva arara pasi pemota. Kada zvinhu zvangu amene ndina zvangu mandisiya zvinhu zvangu chitondiurayai henyu. Hanziurayai. Ma1 iwe mazionera mega ndozviri kuitika. Ma1 amenoti nyaya dzakadai so dzingagadziriswe sei, dzingafambiswe sei. Ko isusu semahwindi, anonzi vatengesi, mavendors, tingaite sei kuti tikwanise kuwanawo business license, tikwanise kutengesawo mumugwagwa. Tingaite sei kuti zviite sei zvidaro tisatorerwe zvinhu. I think there's a procedure yekuti tofanira kuita sei kufollowawo handitika. Kanzuru zvairi kuita zvekuzorova vanhu nekuzobvutira vanhu nekuita sei, inini handiona hangu kunge zvakanaka. Yet also isusu mavendors tiri kuti tikatengesa tosiya marara mutaundi takangozadza pese izvozvo zvinova futi zvisina kuita sei, zvisina kunaka futi handitika. But I believe kuti panofanira kunge pane a common ground yekuti Kanzuru nemavendors vosangana pakati voita sei, vowirirana. Ukazoona zvasvika pakadai so pekuti munhu akurara pasi pemota. Ameno, let me know what you think in comment section and let me know what's your thought kuti unofungei nenyaya yakadai so, kuti mukomana asvika pakurara pasi pemota
pakurara pasi pemota kuti zviri nani hangu ndirasikirwe neupenyu pane kuti ndiende kumba ndisina staff. So that is the video ranga ndangokuigirai kuti ndikuratidzei ndikuonesei. So ndikuti as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video. Tunosangana zvakare handitika. Usakangana kusubscribe, usakangana kuita sei kusiya comment, like, share, udza vamwe vaudze vamwe about chitubu checontent. I'm out.